Takutorara tese bedroom ko. Ah. But ini ndakuda kutotama because hazvisi kuita. Saka muri kutosanguja kuti mwari uku mwari uku muri mari pakati. Banko rini? Ah, imi. Isirious here muri kutaura? Ah. Asi hazvina kuipa here nekuti anenge akubatanidza. Nekuti ah. barika rekuti munhu anombobuda omboenda uko omboenda uko omboenda uko. Ibanguri kunoza kuti barika haritoti makadzi tiwagare same house. Mugorera same bed. Asi kanzwa kana iyi mainini. Muudza kuti murume anobuda pachena ari nani pane anoita buda achinoita chipfambi. Eh, zvangu zvakanyanya banguru. Asi kana tokazvitambira pazviri izvozvo. Eh, zvinonetsa tambira izvi. Zvinonetsa tambira pazi munhu wacho anga ari musikana wangu musikana wangu webasa. Ah. Ito takabva kwaurisa po. But asiko zvino zvenini ndini ndatomusikana. Ah, asika ipapo futi hapana kachakamboshata. Nekuti unoziva kuti kusangana kwevanhu zvina nekuti masanganiro anoita chaiwo murudo kutaura chokwadi ka. Ari in different situations. Vamwe vanokukwira kana mukombi imwe chete kudai. Takutongotaura vachitoenda. Mumwe anogona kunge atori munin'ina wenyu chaiye chaiye votodanana. Unoziva kuti kana ndakatovaisira drink chaiyo ka tori nyama shisha inwai drink ndakunzi drink rinoraswa kana kutetswa nechigunwe dai. Ah, unongoziva kabarika munhu anenge akufungira kuti pamwe ndakuda kushandisirwa mushonga kana kubatirwa batirwa. Mari ukatokumbira mari unzi piwa nayo. Ndiripiwa mari nemumwe mukadzi. Ah, ndiye akutobata umwe. Eh. Ko ndiwo usika handi ndiwo unofanira kunge uchitokumbira. Eh, nyamasvisva vapanduka vachatomboda kana kutomboteera ini vanenge vachimutuka everyday. Ah, nyamasvisva vatopanduka zvisingaiti. Eh, but ndomuziva haadaro mhani mufana wangu. Ih, nenyaya yangu yekushaya mbereko ndogara ndichichema everyday chingotukwa. Aiwa kaona kana iyi mainini. Handiti mbereko yaramba. Kana paine mumwe ka aripo ka zvinge zviri nani because anditaura kuti uyu anenge ane pamuviri. Saka scale yacho inobva yabalansa kasika iwe Asi unobva kabanguru wacho ari madrama banguru anondifuremera zvakawanda. Ah, ndozvakaita pabarika koko zvingaitwe sei? Plus anobva aita nyamasvisva vanomuteerera because ane anobva ataura nekavoice kari sweet mungoziva isusu vanhukadzi ndifanike ndakatsamwa voice rangu robva raenda pamusoro. Aiwa mirai kamainini hasha dzakapera here because ini ndaikuzivai muri munhu wehasha kuti pakangoita nyaya chete diki diki yangonetsa kudaiwo makutotanga kuda kutoita zvekutorwa zvakapera here izvozvo? Hazvina banguru. Hanti mazviona manje izvozvo ndozvinozokonzeresa kuti munhu apedzera atsvaga atsvaga mumwe chitu kuimi munodi kuzvininipisa plus nyaya yembereko handi munoona mainini inotocontributa pakukanganisika kwerelationship mufanira kuzvininipisa uku hamuzvioni here izvozvo handini kana ndikukanganisa kutaura Mukoma. Eh, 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 mwana mudzimai wangu ndo mhuri yedu yemunyamasvisha. Inini ka saka muchikurukura apa few at home. Ah, paka- Eh, ndo mhuri yedu. Mirani bonotsvaga dambotenga data. Alright. Ndodzoka very much. Ah, Iripo. Kazwai. Eh, kazwai, kazwai, kazwai. Tashanyawo tambouya. Kuri sei kuno? Kuno kuri nani? Ah, sure here? Ah, good. Oh, makadei ba? Tiripo, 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 tiripo mainini. Tiripo. Kuri sei kunobvi? Aiwa, kuchena. Eh, Kuno ndikuno, hameno kuno kuri sei. aiwa, kuno kuri nani zvako. Munoti vavasei vari sei? Aiwa, vachenawo, vachena hameno kuno. Aiwa. Kuri right zvako. Ah, good. Kana muri kufara chete ndo zvatinge tichida. Chikuru rudo kana kufara. Aiwa, ndizvozvo. Aiwa, tinotenda. Aiwa, zvinokudzwa. Eh, Banguru. eh. Unonzi Yochidzo wakabva kwaRusape. Ndanga ari musikana wangu webasa ikonozviva amainini. Ndivo vari kutora baba mazuva ano. Ah, ndivo takatsvagirwa. Ndivo makatsvagirwa. Ah, kumana. Ndivo vakanzi vanozvara ka. Ah, aiwa, tafara, tafara nekukuziyai mainini. Takatsvagirwa aiwa mhuri mhuri kukura zve. Muri kukura kwemhuri. Asi muri kugara henyu zvakanaka. Aiwa, tikugara zvakanaka hedu. Chinongodiwa rudo, runyararo. Eh, nekusaita mhirizhonga. Aiwa, ndizvozvo. Nekungokurudzira rudo kumberi. Ndokuti mudzimai manje ikoko. Ndizvozvo. Nengorespectawo murume wedu akatiunza pano ndo chete zvatinenge chingorwa nekurespecta zvekare hama dzemurume. Ndo zvinhu zvakakosha izvozvo. Ukangodaro chete wagona kubata musha wako zvakanaka. Eh, murume anoda kuremekedzwa musungi nekuti ndiye anenge akabata musha. Ndizvozvo. Eh, zvisinei kuti pane zvakawanda wanda zvinenge zvichiitika nekuremekedzana kuti pachenyu imimika Eh, aiwa ichokwadi. Eh, kuziva kuti ava ndimai guru ava ndimai nini Aiwa ka. Eh. Ndo zvakanaka. Ichokwadi chamataura ichocho. Aiwa tofara mainini kana Aiwa. kana muine tsika dzakadai so aiwa dei zvaramba zvakadaro. Ndizvozvo. Ah, kukana pane chinonetsa here kana vanhu pangori nerudo nerunyararo musha wese. Aiwa kana Indobva hangu parisa apa apa. Oh. Eh, kwana chiduko kuti atati mhiripiri. Aiwa, kungoti chete ndo zvandakangokurochidziswa kwangu, chete kuti muchasvikei. AkwaRusape ndokuziva kuti kune tsika dzakanaka. Vanhu vese vanobva kwaRusape vazhinji nekuti sekuru vangu ini hanzvadzi yamai vakaroora kwaRusapepo. Kunonzi kwachienda mbuya. Orit, uko. Ah, saka ndizvozvo tiri pamwe chete. Ndedzemudanga. Ah, saka mamese mangoda kuroora kwana Rusape. Ngotoda kwana Rusape. Eh, aiwa, ndafara ndafara kukuona imfunge. Ah, kana neni mfunge mudzimai wangu, ah, ndafara zvisingaiti. Ah, zvino chiregai ndikupe pei inenge kuinika pamwe mune nyota. Chiregai ndikutsvagire chekutonhoza pahuro. Ah, hapana chakaipa. Aiwa. Aiwa, ndizvo. Hapana chakaipa. Mungu watondigonera zvisingaiti. Ah, pamusoro nyama zvezvo. Aiwa. Hapana chakaipa manini. Iri ndo bhegi renyu rakagarirwa here apa namaiguru? Ndora mauya naro. Eh, ndiroro. Aiwa, chiregai nditora hangu ndirongedze nyama zvezvo. Aiwa, hapana chakaipa. Aiwa, ndatenda. Eh. Pamusoro ndirongedze bhegi raramo. Pamusoro. Maiguru pamusoro ndirongedze bhegi rababa. Ko zvanokuremekedzai naye mai, anokuremekedzai wani. Ndedzokunyepera idzi. Ah, angabva anyepedzera nesu pane vadzimai. Kuona kainini. Pamusoro nyama zvezvo. Aiwa, ah, pakanaka, pakanaka mai, pindai. Tsika dzekunyepera idzi bamukuru. Shuwa here? Nyoka inorumira muvhi. Ini ndayemura tsika dzaita idzi kufunge zvaku maini. Uchadziona. Ah, zvakaoma. Tatonzwa kwamati kwaRusape ndokunobva netsika, saka kuKaroi ndokusina kaitsika. Aiwa, hatina kuti kuKaroi hakubva netsika. Ndachienzanisa chete nemudzimai wasekuru wangu kuti paakauya sekuru wangu pavakaroora kwaRusape kwavo, mudzimai wavo kana nanhasi vachembedzana izvozvi. Pamusoro nyama zvezvo. Eh, aiwa, pakanaka. Ndokupaika nekutonhodza pahuro. Pabviwa kuoreka. Ah, taura hako. Aiwa, wandigonera. Aiwa, ndinotenda. Gonera zvisingaite, waita basa. Ah, maiguru. Tenda. Handizivi kuti ndingakupewo futi here chekutonhodza pahuro. Pamwe ndingangokuisirai kana akai. Alright. Kuva muchadaira here naye mudaira kamwe wenyu. Ndokugarisana zvi. Kugarisana unzwana. Bamukuru ndingarimwe here jingi ringadzike here ndanzi zvoni nhasi ndibve pano. Ai, ko wanzi ubve pano wanzi zvadii? Ah, unakudze ndanzi ndibve pano nhasi chai. Ah. Vachauya chakudze. Aiwa, regedza agoya kutaura ega nyaya iyoyo. Ko wanzi unobvirei pano? Ada kusara keivava. Imi mandi makawirirana kuti akakuudzai kuti inini ndabuda pachena kuti ndaane mumwe mudzimai ndatora iye mudzimai ari padhuze. Saka anozoti iwe uende chirudzi. Ada kusara keivava ndibva vanorira. Ah, kurira kuri kudii kune imi? Vanozvara kana vada kusara. Kumwedzi ende. Veduweka, garisanai zvakanaka veduwe. Mudzimba umu munoda runyararo. Chinhu chinonzi barika ichi kaichi chinoda kuenzaniswa. Munofanira kutotenda zvinenge zvaitika. Ndo zvatobuda musarudzo. Kana atori pamuviri kudai, zviri kutoreva kutoti atove pano. Imi magara muri wepano. Saka kuenda kwenyu manje ii hakutifadzi. Kana ana baba vakazvinzwa kumusha wako ii hakufunga kuti anowirirana nazvo. Rega nyamasvisva agouya pano kuti kunyatsonzwa kuti nyaya iyi kai yazosvika kuzoda kuti mubva madzingana kudaro sei. Mainini, ichokwadi here ichi kutaurwa namaiguru wako? Pamusoro nyamasvisva. Eh, Idzi nyaya idzi dzingandiremerewo ini ndiri mutsvawo panyaya idzi. Zvazvitoda baba varipo. Mokureverai vega kuti ko zviri kumbonyatsofamba sei nekuti haa ini ranga risati rasvikaro munzeve mangu. Uyezve ini chandisingade kupinda pakati pavo sekuti vanhu vandakatombosvikawo vari vese vachigarisana vari vese. Saka dzimwe nyaya dzese idzi dzekutukana kana dzekuti ini ndinenge ndakuteera kumashure hangu semuswe. Saka haa rega timire hedu nyamasvisva ndo vanokwanisa kuzokutireverai kuti ko zviri kumbofamba sei. Asi maonero andiri kuita ndiri kuratidza kuti maiguru wako ava havana kusununguka. Alright. Ini ndiri kutofara zvangu netsika neunhu hwavaitondiitira hwese uhu. Handina kumboona chakaipa. Asi pauhiri hwenyu manje ndiri kuona kuti pane haa pane friction isina kumboiti. Aiwa, hakusajaira chete. Pamwe vari kumbudza kuti pamwe ndauya kuzoita mhirizhonga, aiwa kwete. Ndinototeera kumashure kwosa sisi, ndoka ndinotovati sisi. Aiwa zvakanaka kana zvakadaro. Hongu. Nai mainini. Idama rakanaka kairi kutorwa nemumwe muri. Handisi kumboona chakaipa ini. Nekuti ndinotongoteerawo mashure. Todii tobikira murume wedu chii, todii tobata murume wedu sei. Tichingobatsirana takadaro. Ini handimboone chakashata ini. Ndinotonzwa kutofara. Ichokwadi hapana chakamboipa ipapo. Asi ndinotoona sekuti ndina sisi mumba. Eh, chinenge chazoipa manje ndechekunzi kava vakunzi ngavachienda iwe uchisara. Ipapo manje ndopanenge pakutinetsa manje. Nekuti hatidi kuti misha ibva yabvanzukwa bvanzukwa kudaro nekuti paane mumwe mudzimai. Isusu vana madzibaba edu ka eh. vaiti vakatotora chipiri vahosi vanenge varipo. Izvozvi izvi tine vamwe baba vedu varipo vane vakadzi vatatu chaivo. Eh. Vese madzimai avo varipo vanogara pamwe chete. Zvinofadza. Eh. Asi amuzvoitekaita vatatu zvinenge zviri right. Ah. Imi muchigara makapfundumara zvamakaita izvozvi izvi mainini. Pozoita wechitatu manje. Aiwa ka inini ndapinda ka system zvicharemera ka vari kumashure. Ndonange nyama tsvoka tsvoka mwechitatu kuti dzinza rinyatsokura zvinhu zviri right. Oh. Ah, panenge pasina kuti chakashata. Imi madzimai imimika imimika imika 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 imika. Ah, vakuru. Ah, Kana tikatoita 5. Wiriranai imi muri vairi. Kana tikatoita 5. Varungu vakati two is company. Zvino makada kuti futi wechitatu. Izvo zvichida kutonetsa muri vairi kudaiwo. Ah, ah. Tinotonzwa kufara Vanofanira kuzvionawo kuti zvino chashata kuti nhai sisi todii. Awo ndizvozvo. Eh, isu tiri wanyowani kunyaya dzedzimba idzi tinoida kutodzidziswawo naivo. Tichiona kuti murume anobatwa sei, anorespectwa sei, zvinofamba sei. Muchinyepera pano kuti muri masista, masista akuti anoenda kulabor. Gore rino. Musatidaro vedu, taiva nemufaro pano, toda kuya nemufaro tosiya mufaro. Ah. Eh, ndo zvinhu zvakakosha zvatiri kuda izvozvo. Izvozvo handiti pari kurongwa zvekuti vanobvisirwa mari ava. Ndo nyaya huru yandafambira kuno iyoyo. Oh. Ndiyo matoshedzerwa banguru. Ah, ko ini ndiri kufunga kuti pamwe mune rimwe kamuri kuziva ka zviri kuitika. Eh, nambaudzwa ini twada nororwa. Ah, nhai veduwe. Eh, hapasina chakaipa. Ko ini handiti ndini ndauya ndafanana nemunhu ani ndafanana nendumeni ka. Izvozvo makutozviziva so. Saka hapana chakaipa ipapo. Makutoziva nyaya iripo. Atova muone wamuchagarisana naye iwe. Ndinobviswa mari. Zvekuenda izvi hameno zvamuri kutaura zvekuti kuenda kuenda kuenda. Handichaziva kuti tisati nyamasvisva achizvitaurira ega. Asi chishuwo chedu ndechekuti mugarisane. Pamusoro yenyamasvisva. Eh, aiwa. Munoti munonamata. Eh, ndinonamata. Pane zvandanga ndida kuti nditaurewo. Hapana chakaipa taura. Eh, ndofunga kumachechi kwatinongoenda tinongokurudzirwa kugara murudo. Eh, ndizvozvo. Kugashira dzimwe nguva rufu runouya, eh. dzimwe nguva muchato unouya. Eh. Zvese zvinoda kugamuchirwa. Nekuti Nyadenga kana azvitendera, totongoisawo kwavari. Iwe Nyadenga, kuti Nyadenga anazvitendera zvekubarika. Zvakatenderwa naMwari papi? Zvebarika. Ah, ana Jacob chaiyo kana ana Abraham akatoita mabarika wacho. Hamuna kumunoenda kuchechi imi. Mukadzi mumwe murume mumwe. Ah. Ah, zvino ini ndanga ndichida kuti hangu bamukuru handina kuti mune problem here ndikaisa munamano yekuti inini usually kana pakutogachidzwa namashoko gona sisi vangu ava ndinowanzoda kupirira kumusiki kuti topomhodza bopoto nemunamato Hameno tingaisa here munamato here nyama? Aiwa rimona karerwa iwe haa ndozvatinokurudzira isusu vanhu vanotonamata kudai hapana chakamboipa ngatisiye munamato. Horia horia. Namata. Pamusoro maiguru tochisa munamato. Iswe nhai. Usai baba nemwanakomana nemweya. Amen. Jehovha tinokukachidzai munguva dzino tichitambidzirawo bamukuru wedu Nyamasvisvo vatitsika mukati memba ino. Imi ndimi mavatungamira kuti vabve Gweru vachipinda muno muharare pasina tsaona yaitika matsaona akawanda ari kuitika mumugwagwa wegweru tichinobata harare nemimwe migwagwa yese yakatipoteredza asi mwari ndimunochengetedza zvino tinoda kutenda kusvika kwaita vamukuru vedu vapinda mukati memba ino aiwa tinoda kuzvikudza kuti aiwa kakana ravafambira racho iroro richifambiswa nemazvo muchitungamira kumberi tichikumbira kuti bopoto ringe richinyaradzwa mukati memba ino naizvino ndinoziva kuti bopoto harina nacharinovaka charo kupunza chete uye kupunza mhiri kukonzeresa mhirizhonga chatiri kuramba isu imhirizhonga mukati memba ino kuti tasumukirwa nambamukuru vedu ringe richizadzikiswa mune zvakanaka ndichinamatiro baba wemba ino nyamasvisva ndichinamatirawo kuti aiwa ka pese ravari kuronga ringe richibudirirawo dzingava nyaya dzemumabasa umu tinoziva kuti izvozvi vakasiya basa ravo rejubek vachiti vaufambisa remuno muharare aiwa ka tinonamata kuti munge muchinovatungamidza muvape basa rakakodzera muvasvitse pakambani yakakodzera muvasvitse pakambani yakakodzera kana pane vemakambani vachatonga aiwa vazive kuti ava ndinyamasvisva vazive kuti ndinyamasvisva ane zodzo akaropafadzwa ndinyamasvisva ada kumhanya mhanya kuriritira mhuri yake nana junior vari mudumbu tinotenda mwari nenguva yamatisvitsa tinotenda nechikamu chamatisvitsa nemhuri yasiyiwa ona bamukuru vedu nyatapfumanei yavasiya munzvimbo yegweru. inge yakabvumbamirwa kuti pavanodzokerawo ikoko vasvika vachisvikawo mhuri yavo yakachengetedzwa vasazoti vari kuno uku kumba kwavo kuchiitawo madzudzo aiwa ndakumbiridzava kuti muchivachengeterawo mhuri yavo mudzimai wavo nevana vavo vasiya munzvimbo yegweru nepano pavariwo pange pachifamba murunyaro zvese tinge tiine mufaro mabasa asatani anga achisara kumashure kune vanobata bata ushavashava ushereketwa aiwa akati nohuti hauna simba nekuti kune chikomana chedu jesu amen amen totenda nemunamato aiwa kana newe ndinotenda une kundipa mukana ha zvinokudzwa kana muri mumba makadaiwo nekuti munenge muchinamatwa kuratidza kuti mune runyararo runofanira kuvakika nekuti imba ina mwari imi bamukuru ndozvinoita vanhu vanonamata vanhu vanonamata vanozoputsa dzimba dzamwari munokudairira minamato imwe isingadairike kana zvichinge zvaitika ka zvingazorambirwa papi makambona muprayer warrior yacho anoputsa imba imwe munhu inge akatoziva kuti munhu ane mukadzi akanosiyana naye ko imba yaputsika here apa handiti matotsvagirwa mubatsiri oh. mubatsiri mukuru panyaya yemwana apa isusu ndopatotofambisa ndimbobuda hapana chakanaka mani hapana chakaipa Muroyi wemasikati. Unamatwa nemuroyi wemasikati. Naye unogara seiko pano naye veduwe naye mwana. Munenge mukandishedzera iyoyo makuna kuna kadai.